guys ka nyaya ndayo nayo panapa yakanyanya kunangana nevakadzi vanhukadzi maladies muriko hero guys ndisati ndapinda munyaya yachona guys ka ndoda kutendai nesapoti yamuri kupa pathis channel uyezve nichiti munofara here kwese kwamuri. Nyaya iri panapa ka yamira yakadaiwo. Pane vhidhiyo yandasanganawo nayo yevanhu vanga vachichata murume nemukadzi. Saka yazosvika nguva yekuti vachipanana kisi, then murume ndobva andokisa avakisana kudai. Vachipedza kukisana murume abva adhinda mazivhameno makeup dziya dzinozorwa nevakadzi kumeso dzabva dzadhindira kumeso kwese pamhino nepachii guys zvimwe zvinhu zvatooneswa guys zvinotongonakidza. Saka ndiri kuti kuvakadzi ko mamakeup enyawa amoshandisa kuti nditi yanga yakaexpire here kana kuti yanga yawanziswa kana kuti itype yemakeup yacho hazvisi kuvisika. Saka guys ndonyaya ndaya nayo nchiti mungodi tingoti kuvakadzi kuma makeup enyawa koma mwana uzosara akadhindirawo ukangogumiwa kudai usara akadhindira chii chine chaitika inenge isiri original kana kuti izvoto ndiri kudawo kuti munditaure kumacomments kuti chii chinoitika kuti izodhindira mune musina nyatsokunzora zvakanaka here kana kuti ameno ndokubvunzai chiti ndi munoziva mamakeup enyu amunozora kuti anombofamba sei. Itori nevhidhiyo, ndine vhidhiyo yachona iripo vhidhiyo unondi inboxa kuwhatsapp then ndokukandira vhidhiyo ndotora nhamba dzandinenge ndakapina pacomment section. Tiri kudawo vhidhiyo ichi yemuchato yemunhu asara akadhindira yemurume asara akadhindira makeup kumeso kwese uku panguva yekukisana. Ndonyaya ndangoya nayo guys ndingotiwo vakadziwo chimbonyatsai kutiudzawo mamakeup enyawa kuti akamira sei. Thank you guys.